Point five Creative Studios. Feel the story. They know the story. Like souls, Mind 5 Creative Studios. Hanzi nemukuru wemaprofita enhema Passion Java Mnagagwa ndiMwari weZimbabwe. Mnagagwa ndiye Mwari weZimbabwe. Ndikati Zimbabwe yakakomborerwa inotongwa naMwari. Saka sei tichitambura kana tina Mwari pakati pedu. These guys here. Bakashata. Paropisa Jekotaro. My name is DJ Oli. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. As kana wanga wagara uri mugaro wepanapa ndango kutenda nekuda sei nekurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Vakomana vacho vanomva vaisa nemavhesi kutaura kuti vhesi rakati riri kuti zvakati, vhesi rakati riri kuti zvakati. But inini handina basa nazvo zvese izvozvozvo. Ndoda kuti ndiende pane nyaya yangu ndikuratidzei kuti vakomana ava masatanist, vakomana ava havana kana chimwe chete chavanacho chine chekuita naMwari. Let me show you something here. Mnagagwa ndiye Mwari wemuZimbabwe. Mnagagwa ndiye Mwari wemuZimbabwe. Vaisa mavhesi ake ari kusapota achitaura zvakaita sei zvakasiyana siyana. I think the best way, let me see if I can put the screenshot also there so that tinofambirana pamwe chete mamazviorera, because pamwe pacho ndikataura nemuromo chete munenge muchifunga kuti pamwe ndiri kuita sei ndiri kunyeba kana kuti ndiri kuwedzerera kana ndiri kutaura zvinhu zvisiri izvo. Let me just put the screenshot apo mamaona the verse that is basing on. Ndikati it's fine munhu waMwari muri kutipa magwaro kuti tiite sei kuti titoona kuti tidzidze. Exodus 7 verse 1. And the Lord says unto Moses, See, I have made thee a god of Pharaoh. I have made thee a god of Pharaoh. Ndo vhesi ravari kupesa naro iroro. But zvinomborevei zviri kutaurwa nevhesi iri? Tisati tatsanangura zvakawanda pamusoro pevhesi iri, ndoda kuti titarise panyorwa naPassion Java apo. Mnagagwa ndiMwari weZimbabwe. Mwari wake ana capital letter M. ndiMwari musikadenga nenyika, anoiswa capital letter M. Kana ari Mwari chifananidzwa, chidhori, chiumbwa, anoiswa small m. Capital letter G for Mwari musika vanhu, musika denga nenyika, like here sezvamuri kuona apa. God with a capital letter G ndo Mwari aiswa naPassion Java apo. Tomba tachinja futi. Let me show you this one also so that tinofambirana pamwe chete. Paitwa God with a small letter G. Mwari, chivezwa, chiumbwa, chiidol. Ndo Mwari ari kuita sei? Ari kutaurwa apo. Saka right now matoona kuti there is a hidden message, a hidden agenda pamessage iyoyo yaiswa iyo. Iwo unotofunga kuti vhesi ratotaura, bhaibheri rataura kuti Mozisi akaitwa Mwari waFaro. Zvinombonyatsorevei? Ndo zvatichida kunyatsonzwisisa, because bhaibheri chandakazozvinzwisisawo zvangu inini, chandakazozarurirwawo zvangu inini ndechekuti bhaibheri haritombode kana O level. Bhaibheri haritombode kana madiploma kana machii. Bhaibheri rinoshanda nekuzarurirwa. If the Lord can give you wisdom, unokwanisa kuunderstanda zvakavanzika nekunzvera zvisingazivikanwe nevamwe vanhu vakatowanda. Zviri kurevei izvi? Some people
have interpreted this verse to mean that God, with a capital letter G, can place a leader in a powerful position of authority over a nation. Others strongly disagree with using this scripture to describe a modern political leaders as gods. Small letter G O D S. Murukuzvinzwira mega. But haasi small letter G haiswa na passion. The capital letter M. Saka toenda mubhaibheri tonovhura magwaro kuna Isaiah 45 verse 5 inotaura kuti chii Isaiah. I am the Lord and there is none else. There is no God with a capital letter G besides me. Ndini Mwari ende hakuna mumwe Mwari ana capital letter G kana capital letter M kunze kwangu. Kunze kwangu. Tongona swere wese day in day out tichivhurirana magwaro. But the Bible is clear and zviri kutooneka pachena kuti ndini Mwari. Toenda pana Deuteronomy 6:4. The Lord our God is one Lord. The Lord our God is one Lord. Toona kuswera tichinyeperana tichivhurirana mavhesi, but the moment paaisa capital letter M, paaisa capital letter G, waakutotaura Mwari musika vanhu, musika denga nenyika. Ndo zvatinogara tichikutaurirai on this platform kuti vanhu ava varipo pakukupai dzidziso yakatsveyama. Varipo pakukupai dzidziso isiriyo. Imimi simply because mamba maona vhesi pasi maakutotanga kusapota. Vakawanda vari kusapota izvi. Vakawanda vari kutsigira izvi. Simply because vaona a Bible verse pasi. But zvinonzi nzverai, ongororai, dongorerai muone kuti ko uyu munhu uyu bo here. Zviri kufamba sei, message zviri kubva kupi. One thing that I will tell you, Passion Java right now has no relevance. And his relevance is trying to get it on social media. So he will make sure that he do anything that he can kuti arambe achitrenda. Akaona kuti takabata mapodcast ake aienda Zigo na Sparks tichiziva kuti vari kupiwa mari naiye tikavadyisa chifumuro. So now he is trying his level best kuti akipe relevance. But one thing that I will tell you, with God's time, hakuna chinoramba. Unogona ngori pamusoro, unogona une mamillion followers, unogona uchifunga kuti uri untouchable. Mwari can just change everything upside down mukubwaira kweziso. Mukubwaira kweziso. Mazvionera mega. Ameno kuti munozviona sei, munoti chii nazvo. Isa comment in comment section otaura mafungiro ako, otaura maonero ako. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to bye for now. Let's meet in the next video.